Good morning Zimbabwe, good morning everybody. Ndadzoka zvekare nema updates atinogara takakubatirai pa channel yenyu One chivhitivhiti Kulian TV. Muri yeZimbabwe pandiri kuuya nemi kudai so tiri kuonesana nyaya dziri kunetsa. Tiri kunzwawo zvekare futi kuti Youth League yeZanu-PF yanyora tsamba murabaraba wetsamba vachitsura potungwarara zvekare. Mutsamba imomo makataura zvinhu zvakawanda zvakanzi pati yedu isusu hatitolarete vanhu vane dzungu, hatitolarete vanhu vanoonererwa kana kuti vanhu vanoda kuita se kuzhangandira zvakanyanya, because nyaya inenge ichiitika nyaya dzemupati mavo mukamu inyaya dzakawanda wanda ende inyaya dzekuti ana tungwarara havasi kumunzwisisa kuti tungwarara ari kunyatsobva neengo ipi ende tungwarara ari kunyatsotumwa nani. Ndo zvinhu zviri kunyanya kuvavhiringidza ipapa. That's why makaona kuti that guy vice weyouth uya akagara ataura matauriro aaita. Ndakatoshamisika uchiona vamwe vanhu the likes of that guy Andrew what achitaura kuti hanzi iwo zvauri kuita iwo taura ikandishaya uri kubhaiza chinchi because iwo wakutsura nhingirikini saka zviri kuti wakuda kutoataka president. Kune vanhu vekuti vane dzungu risina kana direction asinganzwisise nhingine party. Youth yeZanu-PF ine power rekugona kutomisa tungwarara weya pakutaura, kutomutorera mic kuti auchatotaure kana pamarali. This is something chekuti inini ndakatozviongorora kubva kudhara. Power iroro vanokwanisa kutokugarisa pasi kutokudzikamisa. Chero ukatodzi uri minister urani pfanika tungwarara is a nobody muZanu-PF. When it comes takuda kukombea nenyaya dzevakomana veVanguard yeparty yavo iyo youth. Handiri kuzviona. Saka yakangodzwa kuti aisu hatishandi nekungotukana nekungozhangandira tichingotaura zvese mupati yenhingirikini. Kana une problem taura problem yako, mubatsirana mubatsirika, kwete kuuya muchikonzeresa confusion kuvanhu. Kune zvakawanda zviri kuitika anyway. Ende vanhu vari pakati peconfusion iyo yese iri kuitika. Mnangagwa akabva atongodzoka pabasa faster because you never know zvinoitika ka kuti mumwe anogona kugerekana atongogurwa maoko iwawa makumbo iwaya. But tiri kuti 2026 azotanga because kudzoka kwaMnangagwa kune zvinhu zvakawanda zvichatanga kuitika munyika zvamuchaongorora. Kana panga parutaura nyaya dzekuzonza anzi gore rengangu wati nyaya yekungangurwa kwevanhu zvichaitika zvakanyanya muna 2026 because vanhu manje kune vanenge vakufanira kuiswa pamapositions avo. At the end of the day politics is a dead game. Vanokusiya vachiti chidembo tamba muswe unenge uri panzvimbo 1 papo wakabatwa. Right, ndichibva ipapo muri yeZimbabwe ndiri kusangana neimwe nyaya iri kunetsa panapa yekuti zvoni administration iri kustruggle yaMnangagwa iri kustruggle kuprocessa ma-ID. There is this guy anonzi Blessing Ropafadzo Kumire ari kutaura mashoko akawanda panapa. That MP I think is the only MP izvezvi ari active muparliament. Pandikutaura pana vanhu vari kutaura zvinhu zvinobatika vari kudefendawo macities avo kwavari kubva, because at this point muparliament hatisina MP wotingati uyu ndewe opposition kana kuti sei. Vangori ma-MP just like that. Kana makautongomnikina angori representative handiti mukuzviunderstand, but iye zvake party yake munoiziva kuti ndeipi. But he is the only guy ari kwanisa kutosumuka achitaura ma-issues ari kusangana nevanhu on daily basis. Asiyana nevamwe vari kumirira vachitaura mari. Anyway, izvo zvazvina basa. Tiende pane nyaya yake ari kutaura, ari kudedzera kuti this afternoon I engaged the civil registry department head of office in Harare on the stationary shortages that have hurted the insurance of national IDs and birth certificates in Chiredze district. From the engagement, it's now clear that the problem goes beyond the Registrar General's office and the Ministry of Home Affairs. The ministry has no funds to buy basic supplies such as receipt books and printer toners because all revenue collected from passports, IDs and related services is taken by Treasury with nothing retained by the department. More than 55 districts across Zimbabwe are affected. This is no longer an administrative
problem. It is now a national identity crisis with thousands of citizens unable to access essential documents. This is the same problem affecting other ministries such as mines and local government. The Minister of Finance must be summoned urgently when Parliament opens. Ndo shoko riri panapa kuti vamutuli vari kufanira kumbogariswa pasi votaura, because nyaya iyi yekushayikwa kwezvitupa mumanhingirikini kunetsa kuri kuitika especially kuchiredzi uko ndakatomboinzwa nguva yanga yati rebei, but it's just that ndakakutaurirai mhuri yezimbabwe ndikati this year 2026 handisida kutaura nyaya dzekuti panenge pasina mwendi, but nyaya dzizhinji dzekuti like zvatati chingoita marowera tichingoita kumashure tingoti ningi hanzi adada izvezvo tiri kutaura nyaya tichitotaura kuti yabuda nekuna ningi anenge atanga kuibudisa yeye ndiwo toshandisa sesource, because hatisida zvekunyauramba takatargetwa chichi toda kuti tongozongotangira ipapo munhu akabudisa kutaura toti right this is the source nanga zvakadaro zvekuti zvinopedzerana zvega ikoko. But this issue iri kunyanya kuaffecta honestly speaking, because hatingaite nyika yekuti munotaura kuti zvoni munogadzira zvimanhingirikini zvenyu zvamunenge muchingoita zveteam retreasure motanga kutora mari mumadepartments asina kana mari yacho nemusoro yaagara ari kuwana chii chinonhingirikina ipa, because kuzvitupa nekumabhethuku hakuna mari yagara inga chimekwa po patanga unzi zvakutanga kutorwa futi mari shoma iyo inenge iri koko, because zvega zvinhu zvokuti zvanga zvichingozvisustain zvega. But the funny thing now is umwe munhu anenge achitoona business opportunity pane zvinhu izvozvizvi hatimukuzviona, saka tikuzvishaya manje kuti ipressure inenge ichibva kune vakuru vavo kuti vakomana tsvagai mamwe mawezi kungotora mari pese pese here kana kuti chii ndizvo zvinhu zvinechizvifingidza. Alright, it's okay, mari ngaitorwe matorero amuri kuita hatisi kuramba, but zvinhu ngazvirambe zvichirana, vanhu ngavaramba vachiona maid mabirth ngaaramba achitonhingirikinwa nemamwe maimportant documents anodiwa nevanhu zvoramba zvichirana at least, because hakuna zvafana kungoti unongosvika kaungotora mari mubusiness. Alright, ngatiti for example business wotora mari mubusiness wobva waidya uri kudya capital, hapana kuti tinenge tichienda kasenyika ndekupi kwatinenge kwakanangwa pane zvinhu zvakadaro izvozvo. It's sad. Anyway, ndava ndasangana neimwe nyaya panapa. Before I finish, nhasi handisida kunyanyopedza nguva yakareba because tine zvinhu zvakawanda kwandinoda kunyanyomanyira zvangu ndichizoita zvandiri kuita. Former Zimbabwean opposition legislator Job Scala has appeared for financial assistance to cover his legal fees as he battles charges in South Africa following his arrest. Scala was detained in November after South African police said explosives were found in a vehicle in which he was traveling. The leader of the National Democratic Working Group was released on 10,000 rand bail and he has remained in South Africa awaiting trial. In a letter issued on his behalf by lawyer David Cottard, Scala said he needs 100,000 rands to fund his defense, with his next court appearance set for February 3. Saka mari ichiri kudiwa kuna Scala. I know and I understand kuti inguva yakaoma, kungova munhu anenge ari politician. Sometimes ndinoona vanhu vazhinji especially maZimbabweans they think kuti munhu akanzi politician anenge ane mari begi, but kutaura chokwadi chako mapolitician vemuopposition vanotodawo help, havana mari, ndo chokwadi. I think izveso takada kunyanyotarisa vanotoiwana vacho mari vatinotonhingina vatokwanisa kutoverenga pamaopposition leaders vemuzimbabwe vanoraramawo life iri ball, vakavhura mabusiness wari ball. I think vanongoita forget vatu vokuti tinonyatsonongedzera kuti ningi vagere ball. The rest vamwe vese ari kuzoya chitsvaga madhiri ekuti ndoda kuzoitawo MP, ndozoita chakati, ndozodidi, njuga dzinenge dzakatorema. That is the reason why futi makaona ma-MP vaya vakasara muparliament vaya vakutotya kuti vanga vakainvesta, vakariska mari dzavo, vamwe vakakwereta, vamwe vakaita sei, vamwe zvazviri zvimbadzo. Saka pavakazokunzwa kuti kwakurikolewa vanhu vakati manje tinoibuda sei, toikunda sei nyaya, vakazongonota sei dance according to the tune. But hazviroti vese mamwe ma-MPs vanga vari vatengesi like zvinogara zvichilabelwa vanhu zvezve, inyaya yekuti zvinhu zvinenge zvakatongooma. So this is the same situation iri kusangana navaJob Scala yekuti pane pakabatwa nyaya dzema-explosives vavo vari kunhingirira kuSouth Africa kwekwe pakudiwa mari, because kukoti unoramba uchidzoka
panodawo malawyer anenge achikudefenda kuti zvinhu zvako zvitese zvinge zvichikufambira. But mari mando pari kukumbirwa kunzi kana 100,000 rands inokwanisa kubatsira. I think it's something like ma $6,000 ndo mari inokwanisa kungoita kuti zvinhu zviite. Haina kunyanya kuwanda zvayo kune vanhu vanowana, but kune vanhuwo kuti zvinhu zvine zvakatooma imari yekutoti yakawanda yekuti inogona kutotuka kana GoFund zvekuti hey panenge pachitopisa. But yeah, with GoFund I'm sure zvinogona kungoita, but I understand kuti kuna vamwe vanhu vanenge vatoita in touch of vanenge vatonobata na job scala, because izvi so nyaya iri kunyonetsa ndeyekuti manje kune vanhu vari ZANU-PF handiti iri busy, hanzi tiri mu recruitment mode so vari mu recruitment mode zvo vanokwanisa kuita izvi, vanokwanisa kungokuteera kuti iwe tanzwa kuti uri kunetsekana nemari yakatika tokwanisa kukubatsira. Variko vanhu vari kutozviita izvi, tokwanisa kukubatsira. Uri problem kaiwo, problem yako yakakura, iwe muri kufira vakomana imimi, what's wrong, chii chiri kunetsa? And then the next thing ondozitsa tokwanisa kubatsira nemani nginako vari kukunetsa iwayo, but you know what we need in return, chii vanhu vakawanda vamuzona yatozodza ninga akazodzokera kuZANU-PF ninga akazodi. It's not because vanhu vanozonzi hanzi akatengwa, unenge wakapinda pasituation vobva vava kubatsira mabatsiriro avo, enda ubatsirwe nepati yakazvimirira kuti tauya sepati kunobatsira. Kunouya ma-individuals, because kune ma-individuals vari kuzviita, vari kufamba one by one. Kune vanhu vakawanda vari kusangana nama-problems nema-challenges, kurwarirwa chaiko, kunzara chaiyo mudzimba umu, but those guys vanotoziva kuti ningane influence, saka vanongoda vanhu vane influence, chavari influential, kuti musazonyanya wafunganyo kuti kana kuti wonga uri munhu wekuti ungoriwo weopposition wonga uchingozvifambirawo muraini vane anything chavanokwanisa uya vakakuoffer. Because ndakatombonzwa umwe achibvunza kuti nda kunzwa kuti vanhu vari kutengwa kachibaba, ndotengwawo kupi, ndotengesawo kupi vanhu vakutoda zveutengesi zvacho zvinenge zvichishorwa nevamwe vari kutozvishuwira kuti tiritonzwa kuti vanhu vari kungotengesa zvinongoitika, zvinowanika. So muri yeZimbabwe ndo nyaya dziri panapa. Kana muchikwanisa kubatsira job scala munokwanisa, munoziva kukumuwana even ma-inbox avo vanongodaira, even lawyer ravo munokwanisa kungonotaura naro, mukwanisa kubvunza kuti help yacho inokwanisa kuningina toiwana pape, because at the end of the day zvinhu zvikaramba zvichiita mainditira zviri kuita ikai kuchasara kusangana wari munhu anosumuka achiti bufa achitaura zveopposition, because this year zvaritori pacharo rakawanda kuedzwa. Let's always remember zvinhu zvikuitika kuna job scala pakati paunosvika election ra2023 harisati ratosvika anga atotorwa dha rangangorwaiswa mukati, haana kutozombokondesa kuti atombononingira, because vaitoziva kuti uyu munhu anonetsa. Izvo itsoro yange yakamekwa kudhara yepolitics, because vanotozikana kuti munhu akaita sauyu mukamusiya kujigwe rinopisa ane nharo munhu handi mazvona, ndobva azosvika akasungirwa mahara. We all know that kuti job scala anga akasungirwa mahara. Everyone in Zimbabwe knows that. Iko zvinezvi tamuna 2026 pakunetsa nyaya dzekuzonzi 2030 this 2030 that, because vakamuona kuti kana muri kurangarira pane yanga kuita nana biti yava chinoti chi 2030 chichi yaida kunoitwa paya kwaibho pandaza kwekwe hazvina kuzobuda mabudira zvaifanira kuzviita, because pakazomhanywa maburnouts imi muri kuita sei panapa, pamuka pakapiswa koi muri kudei, zvakatonetsa, hazvina kuzombopedza nguva. Vamwe vakuterwa mudzimba, vamwe vakuita sei job scala kamboya anoita birthday rake akazovharirwa uchitungwezako zvikazongodai zvichienda nepamwe. Now akazongonosangana nyaya akasangana nayo muSouth Africa munomu yema-explosives here handimazvona. Saka murume wekuti ari pakuedzwa ndijob chaiye wemubhaibheri. Kukanzwa kana mutaura job wemubhaibheri mataura najob wemupolitics kuti zvakaoma veduwe. Kubva paakazotongodzoka paya achita Mandela style ye ndokona vanhu vakawanda achita kuti unoita zveMandela wati kuvana munenge musinga understand masituations. Kana mukaunderstanda situation haufa ukajaja munhu futi papolitics dzekuZimbabwe. But anyway, ichave nhoroondo tichazopupura rimwe gore kuti zvakazomboitika zvakadai so. But muri yeZimbabwe ndinoda kukutendai zvakanyanya. Thank you so much. Ndoziva kuti ndinotaura kuti ndenda totaura nguva yakareba ipapapa, but it's just that ndinotanga ndisina kutaura zvizhinji ipapapa, but ndenda totaura nguva yakareba, but it's just that mandijaira. Saka munenge muchiita se muchichazoteerera ende nechitrial kuexplain kuti zvinhu zvirambe zvichienda kumberi. Ndoda kuzivisawo maZimbabweans vari muSouth Africa vanoda kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business account vaya vasina mawork permits kana kuti mastart permits. Ndiri kuti gore rineri zvava nyore nekambani inonzi Education Research, iyo inova kambani inotungamirirwa nana mukoma Owen. Vakukwanisa kukuregistera kambani wakuvhurira FNB business account usina work permit, but make sure kuti une passport. Even those who are outside South Africa mave kukwanisa futi kuregisterwa makambani muSouth Africa, but chinodiwa kunge chiripo
passport enyu, entry stamp yenyu ndio inofanira kunge iripo. So for company registration in South Africa and opening of FNB business accounts for local and international clients, they provide professional consultants services for registering companies in South Africa and opening FNB business accounts for local and international clients from the comfort of your home. FNB business accounts can be used for virtually any transaction, foreign currency deposit. Ndozati wangu mnema akuda kuti ndizoita mandikiringi zvema kuti foreign currency deposit matonzwa zvandikutaura zvakawanda mabenefits ese anengakwanisa kungoitika zvese zvekuzoti unozosenda mari uchinodidi uchinodai uchinosanganisa zvakawandisa zvinokwanisa kuita nemabenefits hope. Vamwe vatovhura makampani chaivo, vamwe vatovhusiya vatotora kana dzimba urendesa dzimba, unozoti mazimba vakachimaster vatongomarendrodhika chero vatori kwaariko kwanokosera nematora maflas ake chero chigara kuUK vari kutongo vachita mabusiness vanhu vakawanda vari kuinvesta muSouth Africa. Tongosvika utorenda flat race kuisa maroja ake iyo bangorwa pasi bangosiya akanyora namba panopindira mari. Yes, unongotsvaga caretaker uchingoitawo kungeta. Saka tiri kuti zvese izvozvo zvinokwanisa kunge zvichiitika through kana une that FNB business account. It's a real deal, honestly speaking. And unongoone company registration ikwanisa kunyatsorana zvinhu zvako wakasununguka. Saka tiri kuti batai company inonzi Education Research vakwanise kukubatsira zvinhu izvozvo. Ende panhamba dzavo dzavari kubatika vari kuwanika pa +27 73 302 1868. Ndichadzokorodza +27 73 302 1868 ndidzo namba dzavo dzavanobatika. Saka taurai navo. It's either unotora makozi, WhatsApp kozi, zvese munokwanisa kuita se kuvabata ipapo. Handifunga kuti pane zvimwe zvandasirira kana vachinge pane vanenge vane mubvunzo about zveeducation research zvekuregisterwa maningi namba dziri paflyer idzo torai makasununguka futi kubvunza because unoona kuti but kulienda anonyatso explain zvandafarira nditi unongotora namba chinyarariti wonotaura navo ana mukoma owen uchibvunzawo zvaunenge uchida kunzwisisa ipapo wobva watowana kubatsirikana.